Because that's not tarenze yacho kundibowa. Ndakanochinjana naye mota. Maswap because ngari jega. Yangu ngari jega. My type. Ndobva avani pa Evergrande inotukwanisa kutakura band rangu. Because ndachita movement ndi band rangu. So tachinjana kudaro. Tora nguva. Mota yakazonikwa mwana wangu achidriver that Evergrande. Ndobva azomiswa nemomufesa ngani Honda Fit. Achiti mota ende yake. Mwana wangu avunzwa kuti wanga mota ende yazo ndi shamwada baba wangu. So akatipe namba dzechimwana baba wangu ndopapa namba. Vazoona chiwa namba dzizo ndidzabelo. Ndobva azosona nabelo. Avasonana nabelo. And iye munhu akabvunza ndi Tsano Abel. Tsano vainzi Evergrande iyi yakafa asi vakaona chifamba. That exchange. You see. Ndobva ndaziziva vanamubvunza zvino pakaita misunderstanding naAbel. No, it's okay. Tagara. Ava again. Abel ndatora Evergrande ngani nayo. Ndobva download maswaya means. That no. Regeti uzaitora mangwana. Vanabvunza mukoma wake mukoma. Ndomupa here Evergrande awo anoda maswaya means akutaura. Abel. So no mbomira kumpa. Ndimukoma wake akadaro. So tagara. That jega yandakampa akanochinjisa nemota nezivovo. Takufamba nayo izvozvi. Ndo Volvo yakutofamba nayo izvozvi. I think ndo mota yangu iyo because akachinjisa nejega. So tagara akavhana nababa wake. Ndobva baba wake tonzi mota iyi ine pamuromo kumpa uku. So tipe iyo bhazi tizokudhonzera tinokutorera BMW white after 3 days. If I know it's okay, se munhu mukuru baba wacho ndati mukadzi kuti baba munhu mukuru because ndakawana sa baba wangu. Anambozati baba wako kukura ngokurira mahara. Se munhu mukuru akauya iye babhira wacho na baba wake munhu mukuru se mukuru chaiko na baba wangu. Ndo wakabva vachikabatsirana. Ndikati baba wase tose nemunhu mukuru it's okay. Ndikenda pa Evergrande ye se pachibhururu pakusivana nekutrustana paupenyu sezvandoziva ini. Se munhu ane pfungwa dzakapinza asina pfungwa dzemumbavha anorarama nekushanda nekurarama nezvanashandira. Ndobva ndati okay ora tichiendai tichitakurai muende nayo because mukwasha akutodza nemwana wawo nenyaya mota iyo. Saka ndakaita iwo upenyu hwavo kuti vasavhiringidzana nemukwasha wawo. After 3 days achimota nakuya 4 days mwedzi 3 4 5 6 months. Hapana. Chingobvunza. Iri kuya mota yadhonzwa. Ndisvikanza yadhonzwa ndiri kukwembozi iri kukumba. Akudera kuya hakuna. Kusvika vasi vakundibvondora kuti vandibvondora. Kuti ndite hasha navo. Kuti vabvise ukama hweyo wangati nawo. Because ndo kutsotsa hwakashandisa. Then ndakuti ndichitopa mari. Pamota iye yakuda kuti BM vasati vandipa zvayo. Asi inini ndasada kutenga mota. And handina budget yekutenga mota. So ndakati hazvigoneki. Saka from there wakatanga kundiita marafu kuti ndiramwe that nengiya kuti vatora. Saka papa akati ndichakupe mota yacho. Yes, kutenge inini ndakamukumbira mota but aiwa takata maswap. There is swap iye nababa vake. Vakaronga deal atinge kuti inini vandibire mota. But vanogara kuHedfield. Vanozvida vanhu vane mari. You see. Saka vana munhu uyogara kuHedfield uchizvida munhu ane mari. Uchibira munhu kuAirport. Ndinoona sekuti dai zvavo vagara kubva kuHedfield kuti atavarojisadi kuAirport because pane chitsotsi chakadhakwa. Munhu unofanira kushanda. Netowanzoda kubira vanhu maartist. Ndo pane ndakamira napo Mwari akakanondipawo ipapo. Impfuma yemhuri yangu. So munhu unongotora that mota iyo kana dai mota iyo ndiye mukadzi wangu ndiye vana vangu. Ndakaishandira dikita then akatora abhira nababa vake. So ndisishinairi. Saka pandakanda nyaya iyi ndati munzwiwo kama kuti muzoonawo sei. Ende iye ari kutaura ndini andisungwe. Ende ndikasungwa ndobhadhara bail. Ndisati ko zvinoitika here zvakadai izvi. Zvekuti munhu akutemba andisungwe ndobhadhara bail. You see. Ndine ndozva tsitsi nekusungisa munhu wanga iye shamwari yangu pamoyo but ndikazoti iye imhondi imbavha ida kupamba upenyu hwangu. You see. So kubvunza kuda kuti wewe kama ndoita sei.
oh zvinhu zvakasungisa munhu onzi kafupi yakasungisa munhu asi ni mudziyo chausisiri pasi asi foni mafoni chanosungisa foni zisiri pasi nosungisa one of the car maona ndopa iye kungoshandira abhero inini kuratidza kushandira mwana wangu Rascal the junior amainga ndofanira kudrive that car vatora for free amene kutemba mushonga here amene kutemba kuti vane mari here but avadataura kundataura iso ndakuenda kumapurisa ndakuudzai vanhu kuti musazoti mangwana kafupi akashata anosungisa vanhu kuti muzizive kuti ndo zviri kuitika kwamambuzi hazvimbonetsa kuti mapurisa hazvinetsi ndakuudza kuti hona izvo kuti kana makuziva nyaya yacho inyaya yemota yangu yakatora upfumi hwangu hwakatora. Thank you very much. Anytime any day ndosana kuti baba vacho vazizive kuitira kuti hazvida kuvafuta da kuenda nemapurisa vachiziva kuti ndiri kuuya because ndinoda chinhu changu. Akandipa mota yangu haasi kusungwa, akandipa mota yangu haasi kusungwa, akaramba nemota yangu ngaapinde mukati asapone nekudzika zvemarema ngaashande. The thief Abero ada kupwanya upenyu hwangu ndinoshanda iyi ngatambura pamuna First Street meme Shovarinasi jesu kutenga kutora moti yangu ndakashandira makore nemakore dai lakida vahumainga kubva kwa Abero Banda hana pfungwa hana brain laki bai pane nzvimbo pane